nenyaya ndakamhangarira murume akagara panonzi Simba, murume anonzi Simba Saunyama. Murume uyu tinogara kuChisuko. Takatanga kunamata pasuo ratakavhura rinonzi Parusare. Tanamata pasuo ratakavhura iroro pakazonga paine nzvimbo diki yekuti vanhu kana vaungana vaisakwana kuti wagare kana kuti wachinamata vari ipapo. Takazochibva ipapo tikazoenda patava kunamata izvozvizvi pamagarandega pasuo rinonzi Chikomba Sowe. Taenda ipapo murume uyu ndo paakazouyawo iye achibva kuChiweshe kwaanga ari ainewo mudzimai wake akazoshaya waakabva auya. Murume takatanga kubatawo pamwe chete tichinamatawo naye. Tanamata tati fambe fambe akaita wamwe waprofita wakati wandei pane aizi Maigeti wakauya tikanamata nawo. Tanamata nawo Maigeti ava iye aidzinga maprofita aya. Akauya zvakare umwe muprofita aizi Pazamasango akamboitawo basa raakaita akadzinga zvakare Pazamasango uya. Akauyawo zvakare umwe muprofita ainzi Eunice, iye akasvika pakudzinga zvakare Eunice iye aingoti maprofita ese anenge achiuya aiti imimi mese hamuna mweya aba, imimi hamuna mweya waMwari, imimi chete ndine mweya waMwari. Saka muna sowe iri ratati kunamata tisina murume takarivhura 2007 ndipo patakavhura sowe. Inini ndanga ndina Carlton kozoita muIshumairi, ndiwo vanhu vatakaenda kwaSabhuku Chisuko. Tasvika kwaSabhuku Chisuko tikati nzvimbo patinonamatira pari kuita padiki, saka tatichidawo nzvimbo yakati kurei yekuti tikwanise kunamatawo nemhuri dzedu tichiona pakatisunungukira pekunamata. Saka takakwanisa kupiwa nzvimbo iyoyo. Tapiwa nzvimbo iyoyo tatinamatei. Chakazoenda kuitika ndechekuti murume uyu akati uye profitawo. Pakauya vaenzi wakauya wachibva wamuprofita wakanga wabvawo Gombe kuKaribha, wauyawo pasuo yekuChihonde Vhariko wachibva muprofita wakati iwe murume iwe sei uri kuti pasuo panapa uri kutsikira zvipo zvevamwe, sei wamwe uri ngoramba uri wega, sei pasuo panapa wamwe wasi kukwanisa kuprofita uye hapasi kukwanisa kuti pagare maprofita. Waataurirwa izvozvo sitakangoti aiwa izvo ndizvo vanhu vari kuprofita, hatipindiri nekuti isusu hatina maziso ekuti tione kuti ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo. Vakauya zvakare vaenzi vakabva kumarondera, wauya vaenzi vachibva wasvika zvakare vakataura nyaya imweyo kuti sei iwewe murume iwewe uri kuita zviri kutsikirira zvipo zvevamwe. Saka vaenzi wavo vauya ari iye aikakavara achirambirana nazvo. Tikati isusu hatipindiri nyaya dzevanhu ava ndo vari kuonana, isusu hatikwanisi kuona. Saka tine mwana wedu umwe wataimbonamata naye akazomboendawo kuguta kumbonamatira kuguta kuti kwanga ari kushanda ari kubasa aritawo zveconstruction zvekuvaka. Ari kuguta ikoko ndiwo kuzochitiwo achiuyawo kumba. Auya kumba iye muprofita aripo Simba Saunyama chibva ati iwe unofanira kuti uzadzise basa rawakatumwa naMwari munzvimbo inoyi. Achitaura iye muprofita mukomana uyu anonzi Dhani. Ati Dhani unofanira kuti uzadzise basa. Dhani akati ichokwadi, nekuti nyaya iyi ndakanga ndichitoipiwawo kuguta kwandandiriuzi unofanira kuenda kumusha kwako uzadzise basa ririko kuti kuve newamwe maprofita vakawanda. Saka Dhani uyu akasvika achibva ati inini kubva kwandakaita kuno kwandanga ndiri kunamata ndakanga ndaakunamatirawo pasuo rinonzi reJerusarema. Jerusarema isangano chete rekuti akabvawo muJohani Masowe Chishanu. Isusu sangano redu rinonzi Johani Masowe Chishanu. Johani ndiye founder wedu, akauya nechinamato ichi 1931. Saka chishamiso chakazoenda kuitika mukomana uyu akuchitanga kuti akuita basa riya rawakanga wabvumirana. Akataura chokwadi chake ndanga ndakunamata kuJerusarema. Ataura chokwadi chake. Isu takaita machannels tinofambisa
ekuti takamubatawo musoro zvatinoita zvekumusunungura kwaainamata kuti kuno semunhu anenge abvawo kune rimwe sangano anosvika upinda murimwe sangano zviri pamutemo wesangano. Tikatanga kunamata naye mukomana akatanga kuchiitawo basa rekunga kuchisunungurawo vamwe vaprofita kuti wawande, asi ipapo ndo pakatanga kunetsa, pakatanga kuita godo yekuti baba pawakanga wataura vari pamwe, iwo baba Simba Saunyama wachiti iwe mukomana zadzisa basa, wakatanga kuchipandukira mukomana akati iwe mukomana iwewe hausiwe kumasoweba uriwe kuJerusarema. Saka ndipo patakasvika pakuti ko chinonzi Jerusarema chii. Saka ipapo mukomana akazoprofita achibva taura akati iwewe dambudziko riri pauri Simba Saunyama nderekuti une godo rakanyanyisa rekuti haudiba kuti uone vamwe vaprofita, unongoda kuita basa uri wega. Saka ataura kudaro mukomana uyo akati Simba akati uyo ari kunditi ndine godo rakanyanyisa zvari kundinyepa kuti inini handidi vamwe vaprofita ava. Tikati aiwa nyaya yenyu taizwa zvatainzwa nyaya iyi zvataakuita ini sevatungamiriri wedare repamasowe. Ndikati aiwa zvataakuita baba, isu tine mastages atinofamba ekusangana nekuti tine nzvimbo mapegi atinototaurirwa kuzi endai paNativest, endai pamarondera. Tinochidini, tinoendawo kuvakuru, tosvika toisa nyaya yedu kuvakuru. Kana taisa kuvakuru, vakuru vanochitsvaga kuti vaone kuti chiri kuitika uyo ari kutaura chokwadi here kana kuti anyeperwa ndimi. Saka ipapo takabvumirana tikaisa date ranga riri musi wa15 asi ndakukangana mwedzi. Taisa date iroro rekuti musi wa15 tirikuda kuenda pamutare paNativest. Taronga date iroro, chishamiso chakazoenda kuitika tabvumirana sevapostori. Tabvumirana date iroro, tiri pakati pekumira date takazonzwa taakudaidzwa kwaishe Chikomba. Tadaidzwa kwaishe Chikomba tikati tauya baba, tanzwa kuti matidaidza. Zvikanzi chii chiri kuitika nemukomana. Patangotsanangurira ishe tikati nhau iripo ishe ndeyekuti mukomana uyu ane nhau yaari kunzi ari kuita godo, asi isusu takati hatipindiri nyaya dzemweya nekuti isusu hatina maziso ekuona, asi isusu takati tinoteedza mutemo. Pane matinoendawo tichiti kana pakanzi munhu amuprofita tine kwatinoenda kuti aone kozi chiri kuprofita mweya waMwari here kana kuti pane zvatobatwa, nekuti vamwe vaprofita vanenge vari kuromba. Saka tinoenda iko. Saka isusu murume uyu tamuti isusu tiri kuenda kupi? kuNativest kwaMutare. Saka chishamiso isusu takatomirira date remusi wa15 rekuenda kuNativest, tikutokanikwa kuti ishe tadaidzwa mudare muno. Zvino ishe zvatauya mudare muno takutoda kunzwa kuti munotiita sei nekuti tanga tiine date iri takutongonzwa imimi. Ishe akabva ati nhau yenyu imimi ndaizwa zvandaakuita manje. Ishe akaita hake seanga kuita hake majokes ari kutonga nyasa, akati inini izvozvi zvindaawo madzibaba, ndaamunhu wekumasowe. Zvandaakutoita manje ndaakutoti ngatidzokere kwatatira kuenda kurwendo kuya nekuti mese muri mapostori mozondiunzirawo maresults ekufamba kwamunenge madini maita kuenda kurwendo kwaMutare. Saka takati ishe maita basa nekutigadzirisa kwamaita, regai tiende tozokudzorerai maresults. Saka takadzokera kumba. Date rekuenda kuNativest ratakaisa riyai rakasvika. Musi wekuti ranga riri mangwana acho takachituma munhu kuna baba Simba wari apa. Tikati baba chiuyai tirare pasowe tiende kuya kwatakataurirwa kwamakanga maenda koripota kwaishe kuya uko. Ishe wakati tiendai muzondidzorera mashoko. Saka murume utatumira munhu achibva ataura kuti aiwa ndiri kuuya, rarai ipapo ndiri kuuya. Isusu takaungana sevapostori takatarisira munhu haana kuuya. Tikati zvimwe zvinogona kuitika kana vanhu paine kutaudzana kudai, munhu anogona kunge aine mafambire ake ayada kuita. Isusu chiregai tipinde mumabhazi tiende kwaMutare. Takasimuka sesowe rese tiri kuti munhu ari kuuya. Takasvika kwaMutare munhu haana kuuya. Takadzokera, tadzokera tikati regai tichidini tichidzokese mashoko kuna ishe. Tikati ishe tadzoka, zvamakataura zviya kuti chiendai mudzorere mashoko, murume haana kuuya apa. Zvikanzi ko haana kuenda sei? Zvikanzi saka mavafunga kuti ndoita sei naishe? Tikati isusu ishe zvatinongoita nekuti kuchinamato hakudzingwi munhu, isusu tinongonamata tongomirirawo kuti kana pari kuti zvawataurirwa ichokwadi pachauya umwe munhu achazoya achitaura futi nyaya iyo. Ishe akati ndazvinzwa, chiona ndichaona zvekuita. Saka ishe akabva angodini, akabva angomira nyaya iyoyo yakadaro. Saka ishe amira nyaya iyoyo yakadaro,
takazoshamisika zvakare tione taakutofonerwa kumapurisa. Mapurisa akutotifonera kuti ibvai pasangano ipapo. Sangano iroro panzvimbo yaSimba. Simba ndiye muridzi wepasangano ipapo, ibva ipapo. Tikati aiwa, munhu iye kana auya ikoko kumapurisa achitaura mashoko iwayo ndezvekunyepa zvaataura. Isusu sangano, isusu ndisu tinoziva kuya kwaita sangano. Iye akatouyawo achibvawo kumusha kwake kuChipinge, asanga achishanda kuChiweshi, asi kumusha kwake kuri kuChipinge. Akauyawo tikamutambirawo semwana wesangano, nekuti tinotungamirawo kumasowe. Dare ndiwo vanotonga nekuyananisa nhau dzekumasowe. Waprofita wanenge vatori wana wesangano vanotopiwa mutemo kubva mudare. Kana akutoita zvisingakodzeri, dare rinogona kumutimira basa. Saka isusu sevatungamiri, kana Ishe Chikomba chaiye aitoziva kuti isusu vatungamiri, nekuti patakapiwa nzvimbo kwaSabhuku takaenda zvakare kuna Ishe akationa, taitoenda tichienda chimusa Ishe tichimukoka. Kana pauyawo vaenzi vabva kure, Ishe Chikomba taimudaidza, uyaiwo kumasowe, tine vaenzi vatisika vana maronde. Vakauya Ishe achitouyawo tichipa mukana kuti mutungamiri wedu auya, Ishe vachitaurawo mashoko avo. Tikati saka isusu hatingakwanisi, isusu zvatangoita, Ishe vaitounza tsamba dzavaitounza dzekutoziva kuti ava ndivo vatungamiri vesangano. Vachitoti kana paine zvanetsa vachiunza kuti ndinoda kuonawo vatungamiri vepasowe apa. Saka vaiunza tsamba idzodzo tichitambira. Saka chishamiso chirungoonesa ndechekuti murume uyu akanga akutoenda kwaDC. Murume akanga akutoenda kwaDC kuti ada kutotora mapepa panzvimbo iyoyo. Isu tochinetseka kuti zvino munhu anotora mapepa panzvimbo yedu here, zvinoita here? Ndipo pakazosvika vatachiti nhau iyi kana yadai, nekuti pane musi akazotiwo ndidaidzire Ishe, ndine nyaya ndaona pana Ishe, ndaona Ishe aita tsaona. Saka pakatumwa Sabhuku akaenda akadaidzawo Ishe, Sabhuku Chisuko akaenda akadaidzawo Ishe akauya chibva kuti Ishe ndaona tsaona. Saka ndati ndikuitire minamato yekuti murege kusangana netsaona, isu tikabatsirana pamwe chete kuita minamato yekuti sharege kuita tsaona. Asi chada kutishamisa ndechekuti takazoshamisika kutoona kuti kozva zvaakutonga zvaakupidimukira isusu utungamiri hwaizikana, zvaakuchinzi uyu ndiye muridzi wenzvimbo. Iwo bva achitoodzi. Saka pakazotongwa nhau kechipiri kwaIshe, Ishe wakazobvunza kuti saka iwe nhau yako wanga ufunga kuti sei? Izvo ndo zvakaenda kutishamisa. Uye akati aiwa, inini ndini founder, ndiri kutoda kutoti maprofita wese waripo wabarwa wacho wese handisikuda kuvaona pasangano ipapo. Ini ndida kusara nevanhu vangu vandinoda pasangano ipapo. Saka waprofita wese waripo ngavabude ipapo ndosara, nekuti inini ndini founder. Saka Ishe takangoti Ishe, kumasowe founder wedu isusu ndibaba Johani. Isusu pati kutonamata apa tinenge tine machanel ekwatakatobva sowe redu kuvakuru. Saka ndiyo nhau yatiri kunetsana, yatiri kutadza kunzwisisana nemurume anonzi Simba Saunya Mambo. Chantroze, pamakapiwa permanent here kana kuti temporary? Patakapiwa apa toti temporary nekuti hatisati takagadzirisa zviri kudikana. Right. Kana iri temporary, hamungaendesera nomatare kuendesera chinhu chisiri cheyungu. What it simply means kana kuti temporary kamese ibva ipo tsvakai kuwe. Uzidutonetseka iri kuti Ishe ari kupedza time yake achientertaina chinhu chakapi munhu namata abva temporary makutoendesana nekukoti. Pana nemapepa here ekuti ndepamwe mugarai pasi, garai pasi. Pamusoro Mambo. Musasadzokere baba. Tinotenda. Pamusoro pamurwirana. Tinotenda. Pamusoro Mambo. Zipenyu here permanent kana kuti temporary. Pamusoro Mambo. Tinotenda. Patiri kurwira nzvimbo iyi takaipiwa naSabhuku naIshe. Wakapiwa ndiwe. NaSabhuku naIshe pekuti tiwane pekunamata. Vakaenda kutsvaka nzvimbo ndiwe here. Inini naye Wellington uyu. Inoyazoita yako. Inini naye Wellington asi chiri kundishamisa Mambo.
ina handina nhau nemukomane nditoshambisa mukomane kunonimangara kuno kunete iwo wakaenda kumangara wakaita ndakaenda kwaishe chikomba saka waiendawo kuchimangara uchiti ndiwani inini pandakaenda kunomangara kwaishe chikomba mambo handina kuenda kunomangarira baba pana baba waari kuzeza ndo andakaenda kunomangarira baba waari kuzeza ndo andakaenda kunomangarira ndikatongwa nhau yangu baba wandakaenda kunomangarira muprofitiseni aine nhau yekuti ndakasvika mudare raishe chikomba ndikati ishe ndauya nenhau yangu yemuprofiti ari kundipuma kuti baba simba iwewe une zvidhoma mukomana nemusikana kumba kwako ndikati ishe ndo nhau yangu yandaya nayo kudara masangano honde vhari wakauya watida kuenda kutika nyaya yawakaenda kumangara nenyaya yezvidhoma ndizvo haine zveleti inyaya yezvidhoma zvaichibata nayo kuti iwaka uchindisunda kuti bva papi panzvimbo pekunamata nekuti une zvidhoma panzvimbo paurikubviswa iwewe wakauya rini panzvimbo iyo ndini ndio wakatanga tinotenda saka uya ari kunyepa kuti iwe wakazobva chipingi kwauya wakwa anonyepa ari kunyepa anonyepa Mwari tinawo waripo kana sabhuku watakatotanga nawo wacho waripo pano kana sabhuku uri waripo watakatotanga nawo kubvura pasangano pacho titori nawo pano sabhuku wacho uri iwe wakapiwa nasabhuku sabhuku ari patakaenda kunotsvaga nzvimbo takaenda kuna sabhuku chisuku sabhuku chisuku wacho uri ava ndo wakanga wari sabhuku mazuva acho ndo wakagara papo Nilikuwa na mambo. Unopita chechi hivi John Maranga. unopita John Maranga Kaengwa Isaac Kisuku. ichi wani masuwa echishaka mashoesha iyi Maranga ndima akapawo ndiona mazira Mungu mama. makawapa permanent kana temporary Wakauya iye temporary. temporary Temporary kuti wafana kugadzira maipa iwo after wa kushanda iwo. izwa Temporary. amuna marambire pachechi pekuita chechi munopa temporary pekuti wanamatira wachizoenda kutsvaga kwawo kwaunonamatira zvepamutemo kunoiswa machechi nekanzo zvamunoita kana uri sabhu ukapa munhu pekunamata communal land communal area unoisa mapegi chete unyora tsamba kukanzwa kuti inini sabhuku ndini ndapa chechi yakati pekunamatira kana pari pekufanira unamata there is no need yekutombotaura nekanzo asi kana paa pekuti maakuda kuti mutovapi kuti paite pawo kuti wazokwanisa kutowaka nekuita sei maakufanira munoti pai tsamba yoenda kukanzo yaenda kukanzo kanzo yozouya yopega pamune mati apa kanzo yapega anditi podhiroiwa side plan yadi yadhiroiwa chechi yovhurirwa file kumutasa road sikanzo chechi yotanga kubhadhara lisi kukanzo ndokuta kuzipapa makanyora tsamba kukanzo Pawakauya vachikumbira pekugara ndokuti wanamatire wakauya wari 3 ndokuti taenda pamusoro mambo hamusi kupindura mubvunzo handina unyora tsamba kana musina kunyora tsamba it means kuti as far as you are concerned right now vanhu havazikani asi nzvimbo yauri kunamatira inzvimbo inodzikwa nekanzo yepo inzvimbo yemachechi nzvimbo yacho yese izwai bama kana uri sabhuku hautongi nzvimbo inotongwa nekadhirodhurwa kuzvisikadzi kana iri business area kana kuti commercial area inotongwa nekadzi haitongwi nasabhuku sabhuku haupi munhu shop pekuisira shop sabhuku haupi munhu pekuwakira chechi sabhuku haupi munhu pekuwakira service station
remambo ibasa rechiroro rekanzo. saka awa pavari kunamatira kana pari pekanzo it means hawana authority yekanzo yekunga vari ipapo because hawana paper rekanzo havazikani nekanzo my legal settlers ndisingazivi ini ndinonomata kwaJohn Maranga. ndosandikutaura kamusiba muri my legal settlers babo hakuna kwamunozikana ba munozikana kudenga badzi kuti muri kunamatira ani bati zvokuti pamurunamatira ndepani hapana unoziziva Ndakapiwa chibhedhlera kuti patinomatira John Maranga takazogadzira tsamba yekuti makazodini takazoenda kukanzuro zokuenda makazodini takazoenda kukanzuro kuti tiwane tsamba yapatinonamatira. musati maenda kukanzuro papari pani Panga iri WhatsApp kubvuti papasiri pani panga pasina munhu. papasiri pechechi saka as far as I'm concerned right now mese muri two hapana munhu kana pasina ane tsamba yekanzuro hapana munhu kana paakutopa dambudziko kuti makutorwisana pasina mudzipo mese ibvaipo tsvagai mwamaisawo pasana nachechenyu zvakanaka awaenda kwavo mukozviri zvimurunyepera unamata mese asi makapatsura murana Asi pawakauya bambo. zvekuti pawakauya bamba zvina basa ngepani Aiwa ndikuda kutsanangura kuti anglikeni bamba Eh, anglikeni eh, yakapatsira murana kukauya evangelical ikabuda muanglikeni anzo amen. ikaenda kotaka kuwakawo machechi aevangelical iri kuwaka machechi ani ayo anglikeni ikadii asi yanga iri chechi chii Aishuwa. toto John Maranga apona akabuda Wanokuda kuti akona kabuda. asi wasudii hawana kubuda here Wakabuda. saka washiri muchikunamata meseji muchikungana meseji saka chinoita kuti mimi murambe muri kuungana muri kunamata himbo yakasiyana chii muri kuimba himbo yakasiyana murambe makaungana ipapo muri kuungana muchiti muri wanani chachekunyepa chiprofita changu kuzi ishe akatazurika akatataura ishe uda chaexit munokonzera kuti ishe wamaidzi chapera kupinda mabhazi ndizvo muri kuti asiye motikari dzavo kukia maexit saka musanyepere mwari kana ini munhu unonyepera mwari ndiyo ndisikadi vanhu vamwari havafaniri kumbonekawo rukana ukaona vanhu vamwari vari rukana it means paita satani pakati pevanhu vakapfeka magemenzi pana satani musaizvizvo chechi kuendesana kukoti chechi imwe chete kuendesana kukoti hapasina mwadiwa pana satani mukuru Tofire mambo. Isusu tinonamatawo patinonamata. Hatiendesa neukoti. Tinoti kana tapesana kuchechi nedare rechechi. Tinoperera kuchechi. Zvakatoshamiswa kuzwa zvino iyi chechi isina dare haina dare sei unoramba dare Dare. Vanhu vandiri kuona chakamira ari kuramba dare iye ari kuramba dare handiti akaramba kuenda kwamudare ndatoda kumbozwa kuti chii chakaenda kuti arege kuenda kwakaenda kwamudare aiwa hazvisina basa iyo yaitena nekuti ndikada kutoti zviza ndomukupai basa uri inini ndimuprofita umwe uri profita kuti ndiridare ariko kumashure kumprofita ndiridare profita ari kuoti maprofita acho uyai pacho ndomukupai basa ndimaprofita ndii ndimaprofita ndii ndizvo handiti mumai musarambe basa raizvo munoona kai ndizvo munoona ka handikamaona mhuri yabuda madzi yeparori
vati ngondivhenekere mondiya mundipe matisau ndikukumbirawa kuda makosi chimwenaipate mhuri iyo dotivhenekere mhuriwe mudzoke muno mundipe matisau iwe ukapinda wobva tonoda mazisau senyu muri tu background maanayo yekuti mune makona maanayo background saka ndoda kuti mundibatsire pakati pavo kuti une gona ndeupi neupi iri ripi gona riri kuuraya vanhu musha ngeripi gona rapedza vanhu ngeripi gona ratangira dare ngeripi andizvo kana kuti matoona nditauriri nyaya zviri kumasoro muprofita anobva kudenga muprofita anobva kudenga nditi zita Daniel Chilanga muprofita zvanobva kudenga ndiye anotaura nawo aiti nyama isu inotumwa indonoita chakati muprofita ndiye anomirwa ouya ega oisa nawo nyamwe bhaibheri rinotaura kuti mweya mutsvene wakadirwa mweya mutsvene wakadirwa pai pamunhu panyama hazvive kuti nyama muprofita nyama iti muprofita nyama inotakura profesi chete inotakura mweya wamwari wakanaka chete mamuda kuti mamuti wenyu mweya wasati wasvika hauna kutaurira ime kuti matumwa ururamba handisi kuramba waipiri waripo kana maremerwo moti inini ndinofunga kuti unozwa kana tikutaura machechi nyaya dzekuti uyu muprofita uyu ndinhengi uyu ndinhengi uyu ndinhengi uyu mudare uyu ndirabha huma uyu ndira taito yaunopiwa inofanira kuenderana nemabasa aunoita muchechi ukaona taito yauinayo isikaenderana nemabasa auinayo muchechi it means uri fake uri kunyepera mwari handiti chinamato hanzi pa10 commandments murau wakakosha kudarika umwe ndeupi murau wakakosha pa10 commandments kudarika imwe yese ndeupi ndechi saka kana muprofita wakurizwa kumuprofita muri kutevedzera bhaibheri ripi chitendero chipi chamutenda muprofita nemuprofita musame church muruzaizozota musame church mutanga kurisana muprofita imi musame church saka mweya wenyu muri turu kubva kumwe chetero mweya kutobva kwakadii ende kana mweya yatobva kwakasiyana it means kuti yahondo chete chete muchechi mamusina rukari nekuti maakusevha nyama instead yekusevha mweya wamwari muri hwai dzakatumwa namwari kubatsira isusu but kana maakutadza kubatsira isusu maakutoya kwatiri kuti kubatsirei akubva bvisei uniform mazwa here baba makatumwa imimi kuti mubatsire isusu andizvo asi kana maakuya kwandiri inini kuti ndikubatsirei abvisa info muroza zvinhu zvotaura poindi yangu ruinzwa imimi ndii munofanira kunga muri kuya kwandiri muchiti mambo hausi kutonga zvakanaka mweya mwari wakagumbuka newe uri kuitira vanhu chii
utsinye, uri kutongera chii favor, uri kutora zvinhu zvewani, uri kuunganidza upfumi, kuzunganidzira upfumi iwewe uchitorera vana wangu vari kudii, vari kutambudza. Ndo basa renyiro. Noti kuya kwandiri moti iwewe mambo dzinga umwe muprofita. Ureti ndikadzinga umwe muprofita muchechi, Mwari unoti inini. Mukureza ndizvotaura. Mauya kuti ndidzinga umwe muprofita muchechi. Saka Mwari ochiti inini manje. Maunzirwa muyedzo changamira. Mambo ndiwo ashatu. Akaona ndizvo. Ndinopiwa musha naMwari kuti wakadzinga nhumwe yani yangu yandakatuma kupi pasi kuti idii takanure vanhu vangu. Iwewo mambo ndiwe mutakati. Hamufani kurwira land, munofana kurwira kutendeutsa vanhu. Hamufani kurwira chii mari neland, munofana kurwira kuita sei kuponesa vanhu. Bhaibheri rinotaura vanhu ndipasomamo ndakwedza chiti ini ndinoona madhokodheya mari mweya mutsvene kana uchitakanura vanhu hautakanure vanhu kana kuti uri muprofiti uita chiprofiti chekuti unopiwa mari kunamatira vanhu hakuna mari. Vanofanira kutoti vari panzvimbo yavo watoedzera vamwe vanhu vanouya kuonamata ipapo kuitira kuti zvitema zvidini saka ichi profita chiri kubhadhara mari. Hapana mari kubhadhara bhadhara. Zvakuita kungofanike pane mari because wakutetana. Kutetana ko kunopangidza kuti pandise something and interest something. Pane benefit iripo isiri kuwanikwa yakudiwa nomwe. Benefit ndiyo yakurwirwa. Asi vachitanga vachiuya kuzotaura nzvimbo iyoyi iwe 3 vachapandiri wakati wakauya vari 3 bonus maneto na Russia uya ripapo kuzitana Carlton chawarira kana kuti muri rapachena iwe 3 vachiuya wakaunza huku uyanga sipoboka wakauya vari 3 ari kunyepa wakauya kwandiri sasambuku nguva yacho wakaunza huku kwamambo ukaenda mbudzi zviro ndinoziva kwaishe kwaenda jongwe kwasabhuku kwaishe ukaenda mbudzi kwamambo handizozivi kuti kwamambo macho yakutongwa manje manyambudzi dzeine huzei manje macho yakutongwa manje akazouya tiri muzukuru kwangu wandiri akazouya awa kutonamata watokiliya wakunawazoenda mberi ngei butasabukwambotsanangura akakupai nzvimbo ndiye anokubvisai panzvimbo. Saka isu toda kuti zoti uya rutaura kuti vanhu wakapa nzvimbo waakakumbira wakaya wakakumbira nzvimbo wakapiwa nzvimbo ndinhingi naningi naningi ndiwo wanozivikana nasabhuku ndiwo wanozivikana nani naishe. Iwewe wakapiwa ndiani? Amusore mama. Taurako. Ndikutaura sabhuku ndinopokana nazvo. Nzvimbo iri kutaura nasabhuku pawakatipa sabhuku awa. Ndakaenda pasabhuku semataura waita ndiripo wakati maona papi. Wakati tikavanongedzera kuti pasekendari padhuze nesekendari pamachechi stand. Iwo sabhuku chisupa. Wakati nongedzera tikaende papo tikatema na Wellington Chikomba. Na Bonus Maneto. Na Carlton Atauma. Na Baba Farari. Na Baba Patrick walipo pana panzvimbo. Ora saka izwa ndazwa wenda wangoripo kana wangosi. Saka mweya wekudzinga vanhu wako. Ina handina kudzinga vanhu mama. Aiwa. Kumakoti kwamuri kuenda kukanzwa kupi kwese zvamuita kuisa mweya wekudzinga naka. chite chiro chako. Taura kuti pamusoro sarira mambo mutasa nemakurukota
zita rinonzi Parai Masanganiso. Nauhombe yakaenda koitika ndeyekuti kunamata kwedu kwatakaita kubva 2007 kusvika tisvike panapa 2026 tainamata mutungamiri ari Baba Simba, anova Baba Simba akagadzwa nedare rehonde vhari, nekuti sangano rekumasowe richimisikidzwa harimisikidzwi nemunhu kungoti ndawana nzvimbo ubva ngoenda pasi pemuti ubva toti hakunamata ba. Sangano richimisikidzwa remasowe rinoziviswa vakuru muhonde vhari nemasangano akatipoteredza, vauya vomisikidza muprofita ane mweya kuti atungamire sangano ripi iroro. Saka anova Baba Simba ava ndo muprofita akagadzwa nedare rehonde vhari nemasangano ese kuti ndiwo waamutungamiriri wesangano ripi rineri. Saka nauhombe yakazoenda kuitika ndeyekuti uyo muprofita anonzi Dhani akazouya, auya muprofita wedhani ndobva atanga kuisa chiprofita chekunyepa chinova chine proof yedare raShechikomba kuti akanyepera Baba Simba achida kugena ground kuti Baba Simba wane zvidhoma kukunamatisa kwese pauri kuita mukushandiswa naBaba Simba achida kugena ground rekuti wapostori waende kusaidi kwani kwake ndobva anyepera amai Naume, amai vangu inini, kuti mai ava muroyi vane nyoka vane bhasikiti, zvinova zvakazobvunzwa naShechikomba kuti Dhani uri kuti mai ava vane nyoka nebhasikiti, enda unotora nyoka nebhasikiti uye nazvo papi apa tizive kuti mai ava chii muroyi. Saka chiprofita chekunyepa ndicho chakonzeresa kuti sangano ripatsuke, nekuti pana vabva vatenda kunani kuna baba ava, kwozoita vapostori vagara vanga varipo kare vanga vachitungamirwa nababa ava vobva vaenda kupi kusaidi, ndo nhau iripo. Izvaizwa pane zvinhu zviri zvamunobatanisa kutungamira chechi nekutsvagira chechi nzvimbo yekuwaka chechi, zvinhu tu zvakasiyana. Unokwanisa kutungamira chechi uri muprofita asi usiwe muridzi wenzvimbo yauri muprofita, because nyaya iripo handi yeuprofita. Nyaya iripo ndeyekuti muridzi wepari kuprofitirwa neawa mafalse prophets ndepari. Wazwa here zvandataura? Ndataura mufundisi anenge iri incharge yechapulari yezongoro Vumbunu handiye muridzi wechechi yangu. Musenzi unokwanisa kungobuda nhasi wenyu, Baba Simba unokwanisa kunzi nhasi mabva kuhonde vhari mamunoshandira kwamurema, asi unosiya chechi richi. Saka kuwa kwake mutungamiri wechechi hazvinei neground patikutaura nezvavo. Nyaya iripo handi yeutungamiri wechechi, ndeyekuti muridzi weground ndiani. Akamaizwa musiyana tabvuma kuti Baba Simba ndio mutungamiri wechechi, asi mubvunzo uri kuti izvo wano mutungamiri wechechi ndo muridzi here weground? Muridzi weground ikanzwa haisi kanzura, because ukanzura mutozikana. Muridzi weground ndeyavo vese nekuti wanga uripo pakati pawakapuwa hapasi pawo wese ba, nenyaya yekuti hapana ane tsamba yepanzvimbo ipapo. Munhu akawapa ndisabhuku, ende sabhuku ndiye anotaura kuti ndakapa ndii. Imi hamutiudzi kana ikaenda iri chechi ka handiti dambudziko romakaita kuchechi kwenyu ndirekuti hamuna kuenda musinokumbirira chechi ba, makaenda kukumbira as individuals kuti inini naJohn naPeter tikutsvagawo pekunamatira, tobva tapiwa. Hapana kupiwa chechi ba, papiwa John naPeter naDavid wakandotsvaga pekunamatira. Imimi watendi wechechi mova mazoya kunamatira ipopa, asi handi penyu. Uona musiyana ndozotaura kuti pakaenda kotsvagwa nzvimbo haina kotsvagwa in the name of the church ba, yakatsvagwa in the name of 3 individuals. Ndo wakaenda kutsvagwa tikutsvagawo nzvimbo yedu yekunamatira, ndobva wapiwa. Wari wangani nzvimbo inopiwa chechi,
Saka nhasi chechi yakuti nekuti tisi tiri kunamatirapo saka papedu. Waridzi weLand of Order iwa. Waridzi weLand tisu. Imi mune chechi chete. Maona msiyano. Maona msiyano ndizvo. Zvakafanana nani? NeRoger naLandlord. Muridzi weumba ndiya. NdiLandlord. Asi arikubhadhara magesi nemvura ndiya. Saka Roger rikabhadhara magesi nemvura kutaura kuti imba yake. Bambo. Pasazvizvo. Landlord yake kuHarare. Iwe ndiwe uri kugara pamba pemunhu for 15 years. Uchibhadhara magesi nechii? Nemvura. Zvakureva kuti umba ndeyako ere? Zvakureva kuti umba ndeyako ere nekuti ndorugedzera urikubhadhara magesi nemvura. Uri Roger. Muridzi ana akuda nongouya kuti bambo notice 3 months rowai pasi. Hauna kwaunomangara nekuti ndaita Roger pana for 20 years saka imba yangu. Hakuna mutemo wacho. Uri Roger. Saka mimi makaenda kuavoida baba Simba kuti head wechechi. Mafunga kuti tikamuita head of church. Saka nenzvimbo yatikunamatira ndiye hwamukuru wenzvimbo iyo. Ayo. Baba Simba mukuru wemaactivities echechi chete. Kutungamira nekuprofita vanhu nekunamatira vanhu nekuisa machurch service nechii zvese. Asi Land paari kuitira izvozvo handipake. Asi chandiri kufunga hangu kuti zvinhu zvisakudii, zvisatemese musoro nekunetsa zvekuti mimi chiendai sabhuku, chiendai sabhuku. Vanhu vanogara zvakanaka, asi mugara zvakanaka kwavari kuita ndizvokuti imimi ndii munoziva munhu wamakaita sei, wamakapa. Chiendai mobvisiwa musina kuisa ipapo, mosiya wamakaisa ipapo. Kana kuti imimi kana muri conflicted, muine interest, muine side, hazvichaiti ndikutumei. Ndakuti rini mese muri 2 ibvai ipapo. Umwe naumwe ngaatsvage kumwe, watsvagire kumwe kwekuti wanamati. Asi panzvimbo iyi kwese wese ngawape ipapo, because hapana nepepa reownership, hapana munhu. Saka ndingasweri ndichipedza nguva mudari muno rekuti ndikurwisanisa nemaroja. Maroja mairi ari kundirwisanisa kurwisa imba isiri yavo. Koti yotoita zuva rese iri kutenderera ndenyaya yemaroja tu ari kurwisa imba isiri yavo. Ayo imba Land ndeyasabhuku, ndeyaishe, ndeyemutasara wadistrict council. Hapana netsamba yaishe yekupiwa, hapana netsamba yasabhuku yekupiwa, hapana netsamba yekanzuro yekupiwa. Saka ground rule remains vakati kusvikira pane munhu ane matsamba echi eground. For now munhu wese svakai kumwe kunamatira, watsvakirei kumwe ibva ipapo. Handei hapana munhu